Pane ari kuzviti ex yaMainyati abva angouya hate speech achibva angoisa pawo pavo achitaura zvinyadzi ukuwo they've named a best man and a best lady vatsva vachibva vasiyana naTari Martin vari kunzi iteam rema70s rakamboshanda kwanyore nyore. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ava muri kuona ndo best lady na best man vatsva Vanyati vati ivo beta vangoshandisa munin'ina wavo mukomana anovatevera akambobuda pa DNA ane mudzimai anoshanda kushopu ndiye best man wavo mutsva vari kuti vakakura vese nemufana wavo and he is one of the deserving people kuti anomira navo muzuva ravo rekufara kukuru. He has been toying with the idea yekushandisa shamwari yavo yakambovavhesitera kumba kwavo kuSouth Africa. There is a last post yavakaita vakuenda kundege vakupatsana neshamwari yavo iya yavakakura nayo vakabva vati tokuona kumuchato best man wedu, asi iko zvino pavazosvika kumba vakagara vazoona kuti beta vachingoshandisa munin'ina wavo. Pamwe pacho guys unotoona kuti beta aningoshandisa vana vekumba kwedu vagozongova ivo vanenge vari witness. Nyaya dzemashamwari idzi dzinotinetsei. Pane michato yakawanda yatakaona kumashure kuti best lady anopedzisira kudana nemurume akachata kana kuti best man anopota achimbobirirawo kuna maiguruku kana vari mashamwari vari vanhu vekure. Zvinhu zvinongoitikawo mastreets kungotaurawo kane tiri kungoti isusu Vanyati vadecide kuti beta mufana wavo angoenda andovasainira. Remember this was public demand. Pane vanhu vakawanda vakati iwewe naMartin hamuzivani makangoonana paFacebook, actually real life hamusati maonana munongoona mapage each other, but kuti achakubatsira sei ari munhu mukuru kwauri hazvisi kunyatsoita zvakanaka. Remember best wako munhu aunenge une relationship naye. Then Joy akabva ngodecide kuti rega ndingoshandisa mwana wavatete vangu vari kuti vakakura zvakare vari vese vaitamba vese kubva kuprimary kuenda kuhigh school, saka vabva vangofunga kuti ndiye anogonawo kumira naye musi wacho iwoyo. She is very young, she already has a child. Ameno zviri kuitika kumusha uku guys, hatisuda kutaura zvakawanda but tiri kuti susu best lady uyo atova nemwana. Joy is like 19 or 18 you know, and Joy atova nemwana kurava kuti uyu maybe ari kuma17 ikokoko kana vakatongoti vaiva musame class fine vane ma18 years vatova nevana. Then zvakare bamunini kana Gilbert ane 20 zvorova kuti bamunini vari kuzvi18. Bamunini vanga vatoita dzinotobuda kuma DNA test vachida kutotiza kunyazura handisi kuzoti chii chiri kuitika guys. Vana vana vadiki vanofanira kuva vari kuchikoro. We hope kuti Nyati achabatsirawo vana vari kuvillage kwake uku. I don't know as an inspiration here kana kuti kutanga foundation since they have decided to start a foundation yekubatsira vanhu vari kutambura nekuendesa vanhu kuchikoro. Maybe they are going to help each other. Nyaya yekuti vana vane ma18 17 vave vatova vanenge vane vana. We are not criticizing anyone. Remember my situations edu akasiyana siyana, but rikutiwo at 18 guys tichifanira kuva tiri muchikoro. We are simply saying let us delay my marriages aya guys. Muma marriages makaoma, you guys know exactly what I'm talking about. There is no need yekuti tizouya kuma comment section takutukana kuti aiwa unozvedza urina. No guys, handizi nani. We are simply analyzing the situation that we have here. Okay, so vari pa age iyoyoyo vanhu vanga vati ivo by public demand. We want to know you Nyatas and your friends and your family kumusha. Musave vanhu vanoramba vachiudzirwa zvekuita. We want to hear your voice. Yes, muchato wenyika, but hatidi kuti muudzirwe kusvika mapiwa Tari naMartin kuti vaite best lady and best man. We've never seen you muri together. We would have appreciated chero Kiki na Taiti chaivo because they were part of this journey, even if pakaitika bad blood, but that is your age group. Ndo vanhu vatinogonawo kuaccepta. So people are the ones that said we do not want vanhu vamuri kupiwa ava. Vamwewo vari kubvunza vana Tamira kuti angamboti chuzira Tari naMartin ndiani. It is very clear kuti yanga iri management yanga yaona kuti vashandise vana Tari and Martin. So guys, it has been cleared. Vamwe vari kudzoka zvakare comment section kuti aiwa hama hatisi kudzida tiri kuda mashamwari enyu. Guys, it is very clear kuti these children struggle to have friends
they do not have friends, let me just say. Dei vanga vane mashamwari takaonawo vari all over the page, but the fact that they only stand with their family never kutopuwa zvoradza kuti havana shamwari. Number 1. Number 2, pavanga vari kumkukuko hatina kuona dzimwe shamwari dzaipota dzichisvikawo pedyo navo, zvinoratidza kuti havana shamwari. And at their age, the fact that they stuck together, guys, at this age ukamitisa une shamwari dzotokudza kuti tsiya bebire hariite, but the fact that they stuck together shows kuti pane less influence from the friends. So zvinongokuratidza kuti aiwa Nyati family ndo zvayafunga kuita izvozvo. Then konzoitawo ex yamai Nyati iri kuuyawo yati iyo ndosaka wakaroora mvana yandakarara nayo apa haina mahandles and ndotya kuritaura vara iroro demet ndo zvanyorwa ndokuiswa picture yamaba namai Nyati nemwana, saka we decided not to put the picture because ine mwana mukate. So mukomana uyu ari kuratidza bitterness. Vanhu vari kuti izvoni mwana uyu Joy, we do not think kuti anga aine ex at her age. Paakazotora naNyati, you can actually see if she's 18 and woverenga gore repregnancy, woverenga gore remwana, maybe vakatotorana vari kuma 15 16 ikokoko ndokundogara vese kuSouth Africa. Saka zvauri kutaura mukomana zvokuti kwai wakarara naye anga asina mahandles or anything like that, aiwa idzo dzangovawo bitterness. And why wait now kuti utuke Joy? Why didn't you tuka he achiri kumkuku ikoko achitambudzika? Dei wakabva wangonyora ipo paya pawo kuti aiwawo Gilbert hausi chunhu nekuti ndindakakudyira ndima yako, zvakangodaro. Izvi ndo zvinoratidza kuti senyika handizivi kuti tiri kufema mhepo ine mbanje here. Aiwa guys, hazvisirizo. Alright, zera racho riri kuda kutaura zvema tinitini izvi. Zera racho harisi ma 2000 vachiri kuita here zvinhu izvozvozvo. Handizvo guys. Mukamubata kwamuri ikoko mukomana mugarisei pasi akupei ma V11 because isusu pano hatisi kuita zvekutamba. Nyati family itori macelebrity enyika, vana venyika, kusarohwa chaiko kuri kuitika uko, kutodana tafadzwa chidawa, ouya nevapfana vake vari kushungurudza kutraining dzaari kuita idzo, ombomupa mukana kuti aiwa uyu munhu chimbomubatai panonaka chaipo, zvibve zvangopera, because hauye uchida kudefema someone's character uchitaura zvinhu zvisipo, nekuti musikana akutochata then wakuda kuuya pano uchiti hapana nidi mombe yechimhanda chino hatidaro. Kana makatsotsana naJoy ndikoko makatsotsana naJoy, asi if kurwadziwa was a person, iwewe ndiwe watichaisa as the face of kurwadziwa. The first man akarwadziwa muZimbabwe akadecide kudestroy marriage yomwe mwana. Zvino no weapon formed against the Nyati family shall prosper. Bamunini dzikamai mumwe marita namarita emvura mupota muchienda kutoilet muchidzikisa marwadzo.